Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Nasi ndava good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusangana nochi nemene. Tiri kuadvertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tiripinde munyaya yanhasi. Right, amana nyaya ndayanayo nosirisa guys. Don't forget to subscribe to our channel. Tichiunza ma latest ega nyaya iri kunzi women caught with the husband doing sexual rituals with another man, yet she's pregnant, and this other man munhu wamwari. Nyaya iyi yakamira so hanzi. What you just saw in the mother video is a ritual called mupiki in Lozi, where this is where a woman practices rituals to use an unborn child to get rich and highly favored. It's commonly done by Congolese people. Guys, imagine mwana wacho wozokura wozozvarwa wonzwa kuti mhomzo wako, saka indo bedroom yacho ichi pakaipa. Let's talk about it in the comments.